rino vhiki zvaunobata ngazviendeke, ropafadzo ngaikutevere, favor yaJehovha ibate pamusoro pemhuri nemabasa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. I want to share ndoda kuti ndigoverane nemi hama dzangu mangwanani ano from the book of John 11. Ndofunga vazhinji takaverenga nyaya yaLazarus, but the outstanding story andoda kuti share nhasi ndeyekuti after Lazarus was raised back by Jesus, Lazarus amutswa naJesu, zvanzi the Jews plotted to kill him. The Jews plotted to kill Lazarus. Firstly, he died, ndokubva amutswa naJesu. Secondly, they want to kill him again. They want to kill him. Why? Because nekufamba kwaaita, he was a living testimony. Kurati aiva uchapupu hwekugona hwesimba raMwari mukufamba kwake. So vakaronga kuda kuuraya Lazaro. The word iranda ndishare nemi mangwanani ano ndinoratidza kuti pese pane ropafadzo panoteverwa nechinorwisa. Kureva kuti wese ane ropafadzo, ane blessing, akufanirwa kutsvaka ruzhowa, jurawo, protection, covering pamusoro pechinhu chaakawaniswa naMwari, akapiwa naMwari. Nekuda kwekuti wakaipa haagumire pakuti ari kukudzivisa kuwana breakthrough, but is after that breakthrough again kuti akukuvadze, akurwise. Baba Wenyasha, how are you? God bless you. Lydia Kanzombe, how are you doing? Austin Mabure, God bless you. Moses Munetsi, Brownstone, Christian Chamanga. So shokura ndiri kushare mangwanana nasi nderekuti protect your blessing, protect your miracle. They were after Lazarus, amutswa naJesu, to kill him. Why were they after him? Why were they after him? Varikuti on his account, many people will follow Jesus on his account. Saka uchaona kuti breakthrough yako yakakunakira, but breakthrough yako uchapupu hwesimba nekugona kwaMwari muupenyu hwako, to an extent yekuti the devil will not be happy. Ndakaona vazhinji kuti we relax kana tawana a goal. We relax kana tawana a goal. We need to defend the goal. We need to stand and protect kuisa ruzhowa paropafadzo yako. Nokuti nhasi itestimony kuti wachata, nhasi itestimony kuti waroorwa, but zvichasanganikwa newe mukuroorwa, zvichasanganikwa newe after muchato, the devil is still after you. Wakawana breakthrough, but the devil is still after you. Rebecca unotaurira mwana wake kuti chitiza pano Jacobo, nokuti mukoma wako Ishmael is after you. Tiza, your brother, is after you. Chipo chaAbel chakagamuchirwa nemufaro naJehovha, chaCain chikasagamuchirika. Cain ukazviziva ukabatwa nehasha nekutsamwa. Kuurayiwa kwaAbel naCain isaini yekuti even one breakthrough zvinhu zvako zvaita, the devil is still after you. Indaiti ndikawana calling Mwari akandidana, it's safe and sound, I'll just go out to preach, people who accept the message. Kutozoona kuti unotovengwa more because une calling yacho. Unotovengwa more nekuti washumira Jesu wacho. Wesi ukava a tangible result yechinhu chinobatika Mwari chaanenge akuitira muupenyu, people will not be happy. Vanhu vanokuvenga uchifamba netsoka, they are the same people who come after you wakudriver woti anodada motikari haishamisire chichocho. They are after you pakudriver. They were also after you mukufamba netsoka. Vanhu vaikuseka uchiloja vachiture nhamo, Mwari wako haakunzwe, unongonamata hazvishande. Mwari wako wandira nyasha, waane breakthrough stand yapo, imba yavakwa, they will come after you again. Indaiti wakaipa unongozorora ka kuti munhu we awana breakthrough yake, zvandaedza kuvhara hazvichaita, only to discover kuti your brother Ishmael, your brother Esau is after you, Jacob. Ndopanda discover kuti your brother Cain is after you, Abel. Ndopanda ona kuti the Jews were after Lazarus kuti wambomutsirwei. Panhamo vakauya vakachema sekunge yama, vakataridza kunge vanorwadziwa vanomufarira.
but kana amuka they want him dead. Usandiudza kuti panhamo yaLazarus vana vana kuatenda, vana vana kuchema nehanzvadzi dzake Maria naMarita. No, vakatouya vakachema vakabata maoko, chema dzikabviswa. But paanongomutswa naJesu, people were after him. Do you know kuti breakthrough neblessing yako haisingori enough to celebrate? There is need to celebrate, thank God and testify about it. But there is also need to pray and safeguard that blessing and favor. Chawakawaniswa na Mwari chinochengetwa muna Mwari. Chawakapiwa na Jehovah chinochengetwa neminamato. Chawakawaniswa na Mwari chinoumbiridzwa neminamato mudikani. Because Jews were after Lazarus. I don't know whom I'm talking to. But wanga wakuto celebrate wakufara. All of a sudden pane zvakutanga ngoitika. Kwawaigamuchirwa uchadiwa again. Kwawairemekedzwa wakudzikisirwa futi. Kune vanotenda nemakuwa woti munhu wamakagamuchira mukafarira uyu ane nyaya dzakati anoita zvakati. Pawangombosimudzi wambosvika pakanaka, all of a sudden pawainzi sweetheart, you are now an enemy. Pawainzi darling, you are now an enemy. The same people vaikufarira, the same people vaiblessa upenyu wako, they are no longer there. Kwete nekuti dzimwe nguva the devil whispered to you what it was just a season, it was a passing phase, God will bring other people. But I've also discovered nyangwe Mwari vachizounza vamwe vanhu nyangwe paine ma-seasons, but are you sure kuti chinhu chichiri seasonal kana there is an attack over your life? But the devil akupa a comfort zone and understanding yekuti no, it's just a phase, pane zvichazoitika futi pamberi. Inzwa mudikani wangu, they plot again. Vakaronga kuda kuuraya Lazaro, vakaronga kuda kumuuraya. Vanomuurayirei? Breakthrough testimony iyoyo, result kumutswa kwake ikoko uchapupu. So they are after the miracle, they are after the blessing. Wanamata kuti Mwari ndipei mwana wanaye, they are after that child. Wanamata Mwari ndipei chekufambisa ndive nemotokari yapo, the accidents are following you. Usina pekugara waneta kuroja Mwari akupa stand wavaka, they are after that house. It's not time to relax. It's not time to relax. Ndinotaura nemwe nguva ndichiti the more God blesses you, the more you must worship and seek him. Why? Saka uchiona kuti pa state house munhu avhoterwa apachigaro akutungamirira anotsvaga masoja ekufamba nawo, unotoziva kuti position yandava breakthrough yakanakisa kwazvo, but it's a threat to many and many are not happy. Pese pane chinokosha panoiswa ejurawo, panoiswa razor wire, panoiswa masoja akabata pfuti. Chinhu chakanaka chinokosha chinodiwa nemunhu wese chinoda kuchengetedzwa. Mande boshata kala dabosa rada bayanda la boshiata kola mazaye ibakade maliga dabarando ye katala bosha liga basante miketa kulande barigada kanta bayaso lo boshiana ipepe zaluga dianta kola maze ibaka he marigada bayada konda riakata basaya ye bojalande ribosukeri anda kola bazande ibaka he marigada bayando ye popo kaliga da karuga diasa kontayaka menta baluga diasa ibajale marega da payanda reda bayadiasa kontala bosha ligada. Father, in the mighty name of Jesus, every plan of the enemy against my breakthrough, against my blessing, may it be scattered in the name of Jesus. Wesa ne muromo urikutaura zvakaipa pamusoro pezita rangu, wesa ne muromo iwoyo ngaunyararidzwe Jehovah, wese vanorwa ne breakthrough ne blessing yamakaunza muruoko rwangu Jehovah, ndakumbira ruzhowa ramweya mutsvene kuchengetedzwa nekugonetswa nemi muzita raJesu Kristu eNazareta. May the good Lord bless you. May the good Lord cover you. Mhuri yako ngaichengetwe, basa rako ngarichengetwe nenyasha dzaMwari. Favor ya Jehovah ngaivhumbamire marriage yako.
It's one thing to be married. It's another thing to be loved. It's one thing to get work and get salary. It's another thing pfuma yako kuchengeteka nekuita zvine musoro iri muruoko rwako. Mande boshata kayada. Marabayande lebo shukerianda kalabasata. Don't relax. Lazaro, wamutswa iwewe wakufamba maraini, but unoziziva ire Lazaro kuti they are after you. Bible rangu rati they were after Lazarus. They wanted to kill you. Hauna chakaipa chawaitira vanhu, but une chakanaka chawaitirwa naMwari chisiri kufadza vanhu. Bible rangu rati they were after Lazarus. They wanted to kill him because on his account people were turning to Jesus. Unoziva here une chakanaka chawakaitirwa naMwari muupenyu hwako chisina kufadza vazhinji. They are plotting right now, as I'm saying. They've already plotted. Vakatozvironga kare. Havasi kufara nemhuri yauinayo, havasi kufara nebasa rauinaro. Chese chakanaka chawakaitirwa naMwari chine mweya inoprovokwa nazvo isingaitirwi zvakanaka. Zvanzi your brother Esau is after you. Your brother Esau is after you. Imagine kuti ari after you ihama, ari after you munhu wokuziva, ari after you munyarikani, ari after you munhu wawaifanwa kutrusta. Remember, Cain akauraya Abel. Sometimes we relax, we share a lot nema relatives edu. Why? Because you are an innocent person, you don't think otherwise. Hama dzako ihama dzako dziri pamoyo wako. Asi unoziziva here kuti kune dzimwe dzacho hausi pamoyo wehama dzako. They are after you. They are after you. Vanogona kuchema newe mukuchema, but variwo vakonzera kuti ucheme. People are so wicked to that level. Vanogona kuchema newe mukuchema, but variwo vakakonzera kuti ucheme. Dai Mwari atiwanira nyasha mangwanani ano. Dai Mwari atipa meso emweya mangwanani ano. They were after Lazarus. They were after Lazarus. They were after Lazarus. After that breakthrough, after that success, after that ministry, after that relationship, after that building, after that car, they are still after you. Why? Because on that account, you testify the goodness of the Lord. Shoko rangu rinoti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. So ndino declare ropa raJesu pamusoro pemba yako. Ndino declare ropa raJesu pamusoro pebasa rako. Ndinotaura ropa raJesu pamusoro pewanano yako. Ndinotaura ropa raJesu pamusoro peutano hwako. In the mighty name of Jesus. Kabadaya sataka. Apostle Charles, may the good Lord bless you. Peter Mpandalona, God bless you. Muribwanja says, Gwenda bwino mulungu akudariseni zikomo kwambiri, happy to see you. Patson Chirasha wadzanai malamulo, God bless you. Mwari wakuitire nyasha kuda kwashe ruchuchu Samakande Likota, may the good Lord bless you. May the good Lord favor. So this is the message for today. They were after Lazarus. After he was raised by Jesus, they plotted to kill him. They were after Lazarus. Iwo hausi kuziziva, hauna chawakatadzirana nawo, ihama dzako mukugarisana, but chakanaka chakaitwa naJehovha muupenyu hwako hachina kuvaitira zvakanaka. They plotted to kill Lazarus. Ndiri kudeclare muupenyu hwako mudikani, whatever they are plotting against your blessing, your miracle, against your children, against your house, against your job, ngazvishayiwe simba. Mwari ngaakuwanire nyasha. Mwari ngaakuchengeta kuropafadze muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Thank you so much people. Tisanganiswe zvakare mangwana pa morning devotion prayer. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei, Mwari wakudirei.
Mogiza Power, God bless you. Baron Wendy, God bless you. Silas Mawimira, God bless you. Paul Maretso, God bless you. Chipo Sharon Kondo, God bless you. Mwari wako Itre Nyasha, mwari wako Ropafadze, Roxy Zikai, Koleta Nyampinga, Tendai Jose, God bless you. Wadzanai Malamulo, God bless you. Shingai Tsengerai, God bless you. Florence Tafire Nyika, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Bye bye people. God bless you. Muswere munyasha mwari wakuchengetei vakugonese muzita ra Jesu. Amen and amen. Honest Mutuzu, Tanyaradzwa Mamire, Robert Tsoro, God bless you. Mwari wakuitire nyasha netsai manyara munyara dzishumba. Bye bye people. God bless you. Maudi, read out. Mama murise zvenyu. God bless you. Mwari wakuitire nyasha. Mwari wakusimbisei. Mwari wakuchengetei vakugonesei muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen. Amen. Julia Nyambuya, God bless you. Jonah Banda, Florence Tafirenyika, God bless you. Samuel Mashamba, Vigilance Marufu, God bless you. Lionel Rukuni, God bless you. Mariwaki Trenyasha, Precious in Love, God bless you. Innocent Mundonzi, Lydia Kadzombe, Shingai Tsengerai, God. They were after Lazarus. Amutswana Jesu, they were after Lazarus. They wanted to kill him. Cain ndiye unouraya Abel nokuti chipiriso chake chagamuchirwa, yet he was a brother. The brothers of Joseph sold him out. I've seen kuti chese chawakapiwa na Mwari, breakthrough ropafadzo yako. The devil haasi kuzopeta maoko kuti wavakaimba, warorwa, wachata, wakudriva zvakanaka zvakuitika muupenyu wako. Saka woita sei ropafadzo waanayo? Vaida kuulaya Lazarus. So only tip yandinayo kuna Lazarus, if they want to kill you, stay connected to Jesus. He will raise you back again. Avakuuraye Jesu aripo, nokuti akumutsa kana achiri kutofamba aripo, unomuka zvakadaro. So ndikuedza kuti kudi learn to protect chese chawakapiwa naMwari chinochengetwa. Saka uchiona pa state house pane pfuti, iye haya position munhu amuofisi yepamusoro, but he knows kuti nyangwe nda elevatewa kusvika pa this position, kunzoko kune vasiri kufara. Hakuna anofara neblessing yako. Ndiwe